Waenda kubasa musora bone vana. Alright, mfambe zvakanaka. Alright. Tinoona komi baba. Ndigire chocolate ka? Alright, handiyana chocolate. Nemajige vana. Handiyana woni mabanana futhi. Alright. Tinoona komi yeye. Mfambe zvakanaka. Ya musara zvakanaka mofu. Ndiriboka. Toda kuti titsaire ati. Ndizvo. Kaskai, toda mutsairo promima. Tino, vasimuzivisa. Ingasikira chanda muno. Kaskai nemutsairo iwe. Baba, mama kati mkazi wangu ifambi. Mkazi wangu ifambi? Iwe. Wazvaona kupi izvozvo? Ifambia, unoda mavhile zenu kuti ifambia. Baba ndizvo. Vanongogara vari mumabhawa takatoudziwa kanzi every day. Makazvinzwa nani mimi? Mukuita naro. Ndotovera futi kubasa kwacho kumatime. Nonozvionera mungopedzegwa mari mahari. Ifambia. Chikati chamamupa tinonopedzewa mari yese. Mai vedu vamunga vapika na dola. Kuchasungwa kusvika maambeva. Itangisira peukama. Ziva kuti ndiri baba venyika inini. Nongoreverera zikadzi riya rakakulisai riya. Ndizvo machidzingira mai vedu izvozvo. Hongu, chero pana vakakuudzai. Ndiri kuzvinzwa zvamuri kutaura. Asi amuno zvamava kutaura maakunyanyisa. Maakutondipinda handicap. Ofanira kuti amiziva ndiri baba venyuka. Ndiri kana maakundiudza zvimwe zvacho maakundiudza kuti hewe muchasvubugwa kudi. Hamuna zere rekudza mai venyu kuti ifambi. Vandori mai venyu ivavo. Mukadzi wababa ndiamai. Uri kuzvinzwa? Wazvinzwa iwe? Mukadzi wababa ndiani? Ndaamai. Zvokuti kwa mai vedu mai ivavo ndo mai venyu. Nazvamukutaura ndozvinzwa hangu. Zvokuti ndakadlisiwa zvamakutaura zvamuna zera nazvo izvi. Hakuna mwana unoudza baba kuti vakadlisiwa. Hazvitenderwi. Chiwanhu chedu hachitendi izvozvozvo. Alright, toenda kwacho. Toenda kumatime kwacho. Asi ndoda kukuvimbisai kuti tikangosvika ndikaona vasingaiti zvokubhawa zvamuri kutaura izvi. Ndokugurai. Kana musingadi kugurwa, musati tasvika pano, makachekerera makaenda kumunhu akuudzai. Iye, ndiye mwamovimba naye moti baba venyu ivavo. Obviously murume munhu iye unotoda mukadzi wangu. Hapana, unoda mukadzi wangu munhu iye. No, zvatobuda pachena. Tichingonoona kuti hazvisi. Munhu iye ndotomuvinga. Alright, toenda time kwacho. Baba warabei. Tino. Ndikabaruwa ndosumba zvino.
Baba saka moshinga gala nepandere. Aiwa ndikavarova ndosungwa zvenetino. Iwe ndani. Hey, ndakuma kwako kwe. Usadaro mwanangu ndokumroregerero shu. Ndakuma kwako. Promi mwanangu musadaro. Ati gari nepandere. Ndokumroregerero mwanangu ndokumroregerero. Musadaro ndokumroregerero promi. Ndokumroregerero. Andichazviti futi tino. Andichazviti. Ndokushuwa ndokumroregerero. Ngativaregerere. Ngativaregerere. Baba zviti. Andichazviti Baba tino. matoshinga gala nepandere. Kuregerera kwakudi musavaregerera kana makavaregerera mosara makadere nandigari nepfambi. Ndakambokuudzai kuti mawana pfambi kana makavaregerera mematovawo pfambi. Once I've looked it dry, did you feel I'm dry? Alright, once you try.